Wara tiska chikwese. Imeme pamaka munyenga pe muri makanyenga kairi. Mwakampe. Mare. Ekuita $8. Kwa kuti mine hosha kunyengera munhu $8. Mimi ni makondo. Oh. Wanga sina makondo mba. Why waita 5 basi. Wanga waita 5. Muzitara Jesu ndiri kuchipa mata yangu pano padare ra headman chigodura. Taure chokwadi. Handivi ndakabata futi mukadzi uyu. Aushadere murume. Aushadere. Aushadiwa. Akudani yo. Nada mwatutsa. Mwatutsa. Dopi. Uyu wanga. Yo. Wina chane. Gari discuss ground. Gari zatarwana mukadzi. Ndiriuzvinzwa. Azi ndakuda matutsa. Unoti kudini zvatarwana mukadzi? Ndiri kupokana nazvo nokuti ndiri kunzwa pane nyaya dzemimba pakati pemukadzi iye yuyu. Alright, chimira kwa akadaro chifamba nenyaya ndimai. Takuipedza. Inoita ngechekuda izvi. Ndinofunga ndataura pamusoro pevanhu kuti varwere hapana munhu angambonditaurira ba. Kuona nekutaura kwao tsanangudzo dzao nezvevari vanhu ndatoona kuti patone 1B shot. Saka imi makatora advantage yekuti pane 1B shot iripo zvamwaende kuita misikazwa yenyu. Dai mwakaenda pane wakati